Welcome to T Favors TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Thomas Mapfumo achinyomba mavaza ED team yese varakasi ZANU-PF achiti makaba mota dzangu, ndiri kuda mota dzangu kwete dzenyu dzamuri kuda kuti ndipuwe nhasi weekend nemba. Terai munzwe zvaachitaurwa naThomas Mapfumo. ZANU-PF haiurai munhu waunopenda enda haisi ndopati yakanaka pasi pese ZANU-PF. Iwe pati yako ndeigara ando wakada kusapota triple C hapana zvauri kutaura iwe nachabangu bakangofanana uda kuti chabangu hasi ezanu chabangu ndiwe yako ndiwe imusponsor iwe chabangu uda kutemera ZANU-PF. Right. Mapfumo akaba motikari dzinokwana 5 dzikatorwa nemapurisa. Mapfumo akaedza kupurisa kuti motikari dzibude akasvika dzabviswa kumorisi dzaiswa kuSouth Africa. Mapfumo akatiza akutya kusungwa nekuti nyaya akadora ripa. Hurumende yanga yamuregerera akura hurumende yakapendera tata hauna kuimba here paramba kakuti ndikukunyemera hauna takarwa hondo kupi kwacho motikari dzanga dziri pamorihautombonyara wakunyeba kuti mpurisa akatendesa motikarinyara kura mani aunyare kurudziya vana kuti hakuna dambudziko yakadai sohurumende kuchembera zvakanaka mani ndandisina kusungwa ndakaenda kuZimbabwe. Pindura mubvunzo wangu. Akaregererwa ndosaka usina kusungwa. Fonera loya rangu rinonzi Warara. Uri mbavha yenhundira mutsime. Kana usina kumaenda kumusha zvinosvitora unosvika hausungwe. Uya kumusha ndiripo. Uya kuti kumusha iripo. Ini ndiri kumusha iri. Uya kumusha. Because kauri mbavha wakaita unogoregera kuenda kumusha kune utaura kuti anzi hurumende yakanaka. Ndozvakaita hurumende yakanaka izvozvo. Hurumende makatorera Mugabe Simba maimutorera kuti akanga Do we have a police statement yekuti vakaregererwa? ataura chokwadi vakabatwa nembanje uyu munhu uyu anorwara. Handizivi kuti nyaya yaari kutaura akaiwana kupi. Mapfumo akababa kuti ndakaenda kuZimbabwe kairi kese. Nyaya iyi yedzimotikari iri mumaoko emaloyers angu. Ndikuda motikari dzangu dzakatengeswa nemupurisa akaendeswa kupi kuPlumtree. Akatoataurira mapurisa acho kuti hauna George ndakanditengesera motikari. But vakatadza kuvawanira mhosva. Vakavasunga havana kuvasunga. Saka mapurisa akandiregera kuti ndaita chii. Munhu ane mhosva anoregererwa. Hamaono kuti munhu ari kunyepa, munhu weZANU hapana chinoshamisa nevanhu veZANU. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naThomas Mapfumo adedzera kuti mavaza nevamwe veZANU-PF muri mabhutilika muri mbavha dzevanhu, asi iye mufesi weZANU-PF anonzi Mavaza adedzera kuti iwewe wakatiza wabatwa mota mako muine mbanje. Thomas Mapfumo akachinja wakadedzera kuti 15 million yamakaba makaisa kopi yevanhu vari kutambura muZimbabwe. Adedzera kuti why makaita marecall kuvanhu vetriple C, akati makabisa chamisa imimi pachigaro. Akadedzera kuti makatenga chavamwe. So andizi guys not kudi Thomas Mapfumo adedzera kuti muri macriminals. Ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana akati imimi nana Mundangagwa muri mbavha dzevanhu. Mavaza naye adedzera kuti aiwa uya usikopuwa mota seweekend. Thomas Mapfumo adedzera kuti aiwa ndipei dzangu dzamakaba. Thank you so much. Don't forget to subscribe.